Right, vazukuru vaSekusenti, tadzoka tiri panhepfenyuro yedu yatobata tiri paDubai paplus 971, tichibata zvedu tiripo. Tati tidzoke zvino izvi pai. Right, Lady Squanda uye chamuchaiye bhachi rabvaruka pano neuko. Kati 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 kati. Ai, vazukuru ka. Ai ai, vazukuru vangu ka. Umwe wavakomana watinoshanda naye panapa ndiye vanobata kamera everyday, anditi? Ehe, so vazukuru, mufaro wangu ugamuchire zvakare. Nguva yanga yareba, anditi? Mastreets esocial media, asi tanga tirimo zvedu tichiona zviri kufamba sei. Asi pane one two zvatachida kungogadzirisa, handiti? Ehe, ndinawo vakomana vatinoshanda nawo. Ndofunga mavaona, umwe wachona ndiye cameraman, the man behind chi the scene, anditi? So tera, kana unga usati wasubscribe panapa pamusha penyu, vazukuru, anditi? Patinokuigirai nyaya dzichiri kupisa, anditi? Kana unga usati wasubscribe, subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell so that whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much, thank you very much nebasa ramunoramba muchibata, nezvamunoramba muchiita pachannel penyu, basa richienda mberi. Right, imo mastreets esocial media mamakati ndiswere ndiri ndinoona kuti zviri kufamba sei. I was disappointed, vazukuru. Kutaura chokwadi, tingati setiri kuseka zvedu, but I was highly disappointed inini sasekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle. Hapana chinhu chinobva kwasotongoita 2 minutes usipo ka, wotonzwa kutoti paunga usipo umwe wevazukuru vako aparamura mhosva, anditi? Kana kuti akoromora zvaakoromora nazvo. Sekuziva kwenyu, Lady Squanda ari kutrenda mumastreets esocial media, unoti nenzira yakanaka but nenzira inotodisappoint, anditi? Mazuva mashoma shoma apfuura, musikana anonzi iye neshamwari dzake dzechikomana kana kuti vechinhurume, pachisanganisirawo one anova iye muex policeman, anditi? Ehe, kureva kuti zvoni gang ravo vaitori nemutactic wese, anditi? Vanonzivo vane mukomana wakabata poho kana kuti wawakarobha, anditi? Wawakaita armed robbery. Ehe, so Lady Squanda uya fire wedu uyu, our queen wemusic. Vamwe vanomuti queen, vamwe vanomuti ndiani, hanzi ambassador, handiti ndizvo? Ehe, hanzi ambassador. Uya wekumboenda futi kuchando, kwakamboenda futi kuUK, ubva abatiswa zvinhu nevanhu kunzi unotisvitsirawo kumba, haana kusvitsa. Ane nyaya dzake dzakawanda. Uya futi wekavhidhio kekumbotenderera zvakanyanya achiasauta muchinda uya achiratidza kuita chimbimbo, ndiyo mumwe chete futi ari kunzi this time aba 20 US dollars, not 20,000 US, aiwa, 20 US dollar. Hapana ane 20 US here apo kumani? Right, iyo ya 220, handiti? 20 US. Hanzi futi akabva atora nefoni second hand zvemunhu zvaanga achitoshandisa sechangu chimbudzi ichi, obva atora futi nelaptop and chisecond hand futi sechangu chatoshandisa. Hanzi mukomana akabva adi, hanzi vakomana nemusikana vakabva vadi vabata munhu powa aifamba nemotikari yemhando yeWish, vobva vamutorera, ubva vamubira. So muchinda akazonoripota and then aripota, ndopakazo, infact Lady Squanda akamboendawo parani mbichana pasi, munhu anozikanwa, akazoona kuti, "Oh, ndiri kuita mistake, hapana kwandinomhanya ndikasvika, let me go and surrender." So she surrendered herself in the hands of the police, and so right now as I'm speaking, ari mupolice custody, ari mumaoko emapurisa kana nyaya yacho isati yatoenda kukoti. Aya pakuti sekuru ndandane mazuva. So ndiri kuda kuti kudii? Ndiri kuti vazukuru ka, izvo hazvisi right, especially imi mapublic figure. Musaite zvekurarama neukopokopo. Upenyu hwakararamira munhu, hwakaomera munhu wese, handiti? Ehe, upenyu hwakaomera munhu wese zvekutoti kana nasekuru venyu izvozvo vakatoomerwa. Asi hazvina kunaka kuti muzonzwa mangwana kuti sekuru venyu vadii, vagarira munhu huro, handiti? Hazvina kunaka kugarirana huro, vazukuru. Munhu anofema sei manje? Kutogarira munhu huro kana muchitorera munhu zvinhu zvaanenge achirarama nazvo, hazvisirizvo. So ndiri kuti vazukuru, ngatisaite sezvakaitwa nemusikana uyu, handiti? Ehe, we just hope and believe kuti the law shall take its course. Ndagona chirungu, handiti? Ehe, thank you vakomana. Hanzi the law shall take its course. So ndochandati ndikuvigire, vazukuru, chiri kupisa mumastreets esocial media. Sekuru venyu, the only Zimbabwean uncle, ndadzoka zvakare. Anditi kana wanga usati wasubscribe, chisubscribe kuitira kuti nyaya dzacho dzakuuya uri mudorododo, anditi dziri kuuya uri mudungwe naUncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Ndo andati chi much love.